Ndinyose. Ini ndakamira pano ndinonzi Tinashe Mutasa. Ndiri mwana waClever George Bedroom Mutasa. Ndauya pano nenyaya yedu iri against Sadangarembwa da Jeffrey Dangarembwa. Chimiro chenyaya iyi yakamira yakadai. Ndechenyaya yestendi ya baankuru wangu Rudisha Mutasa wakasoshaika nguva yapfuura mumashure. Wakagara ipapo kwenguva yakareba. Zvinozikana nevanhu vese vanogara munomu wakaita vana wavo kubva hondo ichatanga kusvikira izvezvi mumashure. Ndopakatanga kunetsana nababa wangu inini vachiri vapenyu Clever George Mutasa. Vachinetsana nenyaya yepastendi paigara baankuru. Iyo Sadangarembwa waiuya vachiti izvoni pemawa kutema miti apa chakabudisa nyaya yanga iri nyaya yepastendi. Maikuru wabvapo baankuru washaika wakaenda kunogara kumba kwavo kwamuchirahondo. Wagara kumba kwavo kwamuchirahondo wanga vachichengeta hanzvadzi yavo yairwara kusvikira hanzvadzi yavo yakashayika vari ikoko. Maikuru akati sezvo inini ndisichauya kumba muri kuno kwachitaurira baba. Baba wangu ndiwo wega mukomana wangu asara pamhuri yavo semukomana anga asara pamba. Kazi musha uyu bavamunini ndimi asara muripo pamba. Ndakasimapo miti iripo iyi pamba, migamu iri pamba iyi. Kana muchida kubatsirikana munokwanisa kunotema paimweni miti sezvo uri hwani. Migamu ikatemwa inokwanisa kudini kushuta muzoshandisa mamwe mabasa ichinge yadini yawanda. Budidza nekudaro takambonotema miti pakutanga tikagadzisa zvetaigadzisa miti iyo ikatosvika pakutoshuta yato miti mikuru yakura. Budikidza nekudaro Sadangarembwa kwazototi papa mberi mumashure makore ari mumashure mwakauya vachitoti misa vachiti iwewe uri kutema miti apa sei. Ndati ini ndiri kutema miti apa pastendi pabaankuru edu. Ndakapiwa mvumo namaikuru zvisizi sezvo muri kunoko ini ndo ndisipana apa munofanira kusombotasa pamba. Kana mune miti munoda kushandisa mune muchienda pamba muchinoshandisa. Chimiro chakanoita pamba apa pane kitchen iripo, pane kora riripo, pane tsapi iripo, pane toilet iripo nemiti iyoyo yandiri kuedza kutsanangura nezvayo takazotema zvoti zvinezvi yato nemamwe mapazi atokura kubva mumashure metakaatema. Tobva taenda kunorwisana navo achiti ndepedu ndepedu. Ndoziya semaziro angu Sadangarembwa wakazoenda nezvekumashure. Maikuru varugara kumba kwavo obva vaenda vachinonoti imimi maisara mati maugara kunoku hazviiti here kuti inini sezvo ndaugara uku pamba apa waida kunoti maikuru wavati papenyu noti takanoganhurana navo. Stendi inoti kuna Nyamavhuvhu ari uku. Vaankuru bavasara vari pakati. Dangarembwa ari neche apa. Saka ivo vanga vari pakati paNyamavhuvhu naDangarembwa. Vanodaro vakabva vanoti ndakuti iwe umire. Ndaenda kuna sabhuku Dangarembwa. Ndakanotaura na sabhuku Dangarembwa semiro chenyaya yanga iripo. Wobva vanditi senyaya iyi yakuda baba. Baba vangu vachiri vapenyu varipo. Vakanotaurirana navo pakatombodaidzwa vanhu vakabva kunoku vakauya kubva kuna sabhuku ndorikanda vakakwidza kumba kwavo. Pakatomboita kuti iwo vadaidzwe vakazviramba panguva yacho. Zama reipapo takabva tazi imimi chemunokwanisa kuita ndechekuti munofanira kuti baba vanga vachinoenda kuna sabhuku ndiwo vanga vari muridzi wenyaya. Vaenda kuna sabhuku vobva vanotaurirana nyaya yavo vapedza nyaya zvikasi ini maonere ndinoita. Ndakabva ndazonoti pamberi pacho notipapagara patori pamba ndanotema futi imweni migamu. Ndopakanosimuka Sadangarembwa vobva vaenda kumapurisa vobva vanondimangarira vachiti mwana uyu atema magamu. Ndatema magamu kudaro nyaya iyi yakatorwa futi yobvaendeswa kwasabhuku yobva yanogadziriswa ichinotongwa. Vari mumashure mazvo vakanotaura vana baba vanga varipo iyo sabhuku Dangarembwa vanga varipo tikaenda panzvimbo vanhu vakanoona panzvimbo. Mumashure mezvo takazoshamisika Sadangarembwa iwo wakuenda kusivhu koti obva aenda kwamutare obva anoti mhangarira inini baba mai nemudzimai wangu nyaya yobva aenda kusivhu koti ibva anotongwa kwamutare. Yatongwa mukudaro takanozi nedare ndine mapepa endinawo panapa takanozi nedare yatongwa inofanira kunge ichidzoka kwachangamiri. Takazouya mashure macho
Pane surviving spouse. Michael. Michael mpenyu. Ya waripo. Ari kupi? Auya mwana wacho avachiri kurarama zvino Michael. Ari pandiri. Wapa auya mwana wacho. Auya mwana wacho ari kupi? Waripo na tete. Right. Then according to these papers complainant ndinherera David Dangaremo. Ari kupi? Right. So problem iripo ndekuti imimi manje muri mudzimai wazvanditi. Muri mudzimai hamukwanisi kumirira nyaya dzanherera Dangaremo. Ndochekutanga. Haikwanisa kumirira because if this is a case. Iri case inoinvolva land yekwa Dangaremo. Inomiriwa newana kwa Dangaremo. Haimiriwi nemadzimai ba kana nechi. Then in this case again, in your case again, iwe haukwanisi kumirira futi this land. Yeah. Because the surviving spouse aripo. Anokwanisa kumira now achiita come in is respond as she responded. Is this case, in this case, a direct beneficiary? Ye estate yani ya Rhodesia mtas. Saka in this case, anopa uchapupu in this case, mwana wani wa Rhodesia, because ndiye direct beneficiary ye estate ya baba wake. Saka iwewe kaushurani pakastumari tiri kwedu kuchwani iwe uri kumira sababa wechi wemhuri but haukwanisi kumira saona wechi wechinhu because ona wechinhu harichi aripo andizvo saka for us to proceed now ninyaya haiti why because paruda a representative from the Dangaremo chi family. So kuti nhera kana asikakwanisi kuuya anokwanisa kuti apick on another Dangaremo chi family from his same chi family iri kuclaima chi ipapo kuti uye iumirire not mukadzi wake. Titi zandizi. Right, uku I've got no problem. Because mwana newe you can represent she mwana ari kupresenta mai and is a direct beneficiary which in, I've got no problem but uku this side we cannot proceed because hakuna munhu yes then according to these papers what it means now ndezvekuti pamutemo awa wana varipo wapenywa akafa chete ndi baba asi baba haana kufa nemusha musha urichi uripo nhasi uno dai kuri kunzi awa wana vari kugara pamusha ipo papa chii chacho chiri kuzoitika. The reason why one waru kandirana now is because hapana munhu arugara chii ipapo. Asi kusagara apo kazvireve kuti hapana ona. Ndopane mubvunzo wangu kuti dai wana awa handiti dai wangu wari kugara apo izvozvi
Kana kuti alright 9 nhasi mai yabva kwamuchida ndoti ano ndakudzoka pai pastine pangu obva adzoka anobviswa nani because ndongobvunza for interest sake akambopa rudisha ipapo kugare pondia sabhukwani sabhuku dangarembwani meaning kuti kana sabhuku dangarembwa ari pa ari yakapa rudisha ipapo kugara ka it means kuti everything was done above board saka nzvimbo ndeyani ndeya rudisha because akapiwa nani na sabhuku dangarembwa dai yanga iri issue yekuti parutaura kunzi dangarembwa akarendesa munzvimbo kuna mutasa zvaimeka chii because zvekuti tipedze nguva zvatiri kuita izvi nenyaya dzakaita senge idzika idzi handisi kuona pamwe pacho panongoda kuti vanhu mugare pasi kongotaurirana kokuwirirana nyaya yotodii nyaya yotopera are you telling me kuti dangarembwa family today can stand up ichitida kubvisa chii inobvisa wana mwana uyo akauya achida kuakapamba then if they cannot do that it means kuti handi pawo but if can they do it if they can do it handiti tauda kuchiona kuti wari kuzviita based on what because paane issue yechi yeownership now yekuti wari kugarapo ndepawo here ponzi yes kana parunzi yes nyaya yapera asi kana paine ari kuti handi pawo pakuda manje kuti papruviwe kuti ari kuti haari hapasi pawo havasi pawo pakudii because nyaya ikona ndakaita sezvangu kuona kwandiita ndepekuti mese vanhu vese vari kuzvipinza mukati menyayo maita vadiki kunyaya because rodisha akapiwa nzvimbo yacho nasabhuku dangarembwa akamupa wacho wakafa wese pane here documentary evidence iripo iri kutswa based on kuti apa pakanyorwa nasabhuku dangarembwa apo kuti ndakupa kuti ugare apa temporary wozobva hapana chiripo the only evidence that is there ndeyekuti pane matongo aripo minda nemagamu nemagamu nechi zviripo ndozviri kuragidzwa kuti papa ine settlement papa ine settlement apa the next question is yours settlement yanga iri apa ndepa yanga iri ya matongo ani wozi matongo anhingi because right now I think some of the news the monitor is this is really misdirected. Nira dangarembwa versus Clever Bedro. Jini ashikondiwa tinashe mutasa. You carry kuchizunza. You cannot be a respondent. Andizi. Kune chinhu chemuridzi achiri mupenyu. Aka munhu unozwa izvo ndikuedza kutaura titesa ndizi kuti ipapo ngatizvitarisise izvozvo isusu kana tiri kuita come in semhuri tinoda kubatsira chete to support claim yemunhu abva muchii mumhuri but handisu tirikwanisa kuenda kumira pamberi tichiti tisu azviiti titesa ndizi ndikati izvozvi ndoda background information yekuti pasati pagara rodisha aimbogarapo ndiani papa ine munhu here before rodisha asati agara ipapo papa ine munhu here akambogarapo papa sina andizvo so it means kuti there is no one who can claim kuti rodisha akaikogara panzvimbo pano pangu titesa ndizi because dai papa ine umwe munhu akanga ari chii akanga aripo before ari kutaura kuti aiwa rodisha akaikogara apa asi papa ari pangu wobva aburitsa chii
Because nerira David dangarembwa munhu yanofana kunga achisungisa. Afa runga rusungisa iwe baba. Anofana kunga ari kusungisa mayo nyano zani? Konda mchirawo. Rosemary mchirawo. Rosemary mchirawo ndo versus nerira chi dangarembwa. Ndo mami anofana kunga kaita machi. Ma papers. I think Muruzi kwa puwe ndelewe za otuwa. Kuti mimi family ya Tinashe, you are coming in to defend chimechechi che muri. But you are not the owners. Yechinu. Ma owners yechinu, awari hapa. Nani? Namai wa. Ndo ma owners yechinu. Saka wanu directa what should happen kwa hizo nufana kusikuwa kukita panzumbo ipa hapo. The hour. Na mayo wa. And at the moment according to law, the surviving spouse, ndiye mrizwechi we estate ye mrumuani. Wake. Meaning kutimusha ye wa mrizwe musha ndiani. Ndi Rosemary mchila hondo. Rosemary mchila hondo akafa. The estate then is then declared. Kutipane inechi. Then it's shared equally amongst the wana wa Rosemary na Rudisha Mtas. Do my direct beneficiary. And the teachers and it. Don't you want to do this? Saka, no, sir, no, dinini. My problem, Milipe Guti, I'm trying to get him to Rodi. Dangarembwa apa. Apinda papi. Because can I name agreement ya kaitwa? Because no kwasanga issue kuti dangarembwa ndo land yanga iri yangu. Isata piwani. Rhodesia. And but then that has to be proved now. So akuda chi documentary evidence. Yekuti mapepa akanyorwa kunzi land I yanga iri padangare yanga iri yani. Yanga iri ya dangarembwa. Ende pakuda futi sabhuku ani? Dangarembwa. Kuti approve kuti sei sabhuku dangarembwa wakaenda kupa Rhodesia pa land yawo izi yote isiri ya pane ndeya dangarembwa. Because kuti musiye munhu achiwaka ipapoka achiwaka toilet achiwaka kitchen achiwaka house apedza mu house imomo wozvara mwana 1 wozvara mwana 2 wozvara mwana 3 wozvara mwana 4 wozvara mwana 5 wozofa Wovachemelwa futi mubi imomo then mwa matanga kuclaim ndapasi pako. No, something is not right somehow. Let's go back to God zvechi chinicho chitonoti chirikunesa ndechipi then topatsirana. But this thing chirikudawo kutaurirana nekungonzwisisana pasina kuendesana kupi pasina kuendesana kumatare. Matere haasiri necessary chirungoda pakungogara apa uya apa uya apa kutotaurirana chinhu chotodi chotowira. As is of now mamiriyo zvakaita izvozvi unless proven otherwise. And this, until proven chi otherwise famusha ndepani ndepa Rosemary michira hondo nemhuri yake ari kupikisa izvozvo manje wochizouya kupi kudare wochipikisa kuti pamba hapasi pani pa Rosemary michira hondo nemhuri yake achiuya wochiuya nechi nehwimbowo wokurakidza kuti izvi ndozvorakidza kuti hapasiri pani. But besides izvozvo as of now takamirira kuti dangarembwa family itumire chi munhu tonzwa the argument yedzi dangarembwa chi family ndo mamiri yazvakaita. Saka tikuti isusu by muswa next court case date chi muswa 8 muswa 8 dangarembwa family inofanira kunge yatipa rep anouya komira kana kuti maybe David anenge kuzwa zvakadi zvakanaka then he comes who represent the family, then outliner. Kuti no, ndirikuti ndine pangu because of zvakati zvakati. As of now, mamiri yazvakaita, tirikuti izvozvi izvi, tisati tapedza dare, ndepa Rosemary muchira hondo, nemhuri yani. Handizvo, tirikuti nyaya inodii,
Nyaya isati yapera asiti kuti mamirire azvakaita chii izvozvi until proven chii anditi Rosemary ndiye achiripo mukadzi waRhodesia nemhuri yake then danga rembwa vanochiuya kuti taurira outside draw kuti no hapasi pao because of saka chakataka then tochiona kuti muridzicha yaiwe mushandisi Pamusoro changamire. Nani chidoa ndizadzise pemuri kutaura ipapo. Sechimiro chakaita pamba pacho ka. Kuti ndizonge ndichisvika kuno kusekudare sanhasi ka. Ndakanzwa chainsaw iri kucheka ipapo. Ndo zvakaita kuti inini ndinge ndichidini ndichienda ikono. Nanosvika nanasvika muti mugamu 1 wakachekwa uri paside petoilet. Wechi 2 wacho uri pasi pepila pe bedroom rao. Papangori pasiri pe bedroom. Wechi 3 Wanga uri paunopinda napo papari pagate ndo pakachikwa umweni wacho wechi 3 Mamira yero pendakazoya nchimangara kunoko ndakasiya ndawamisa ndikati musadini musatore miti iyo kana kuramba muchicheka imweni miti asi ndakazoti mumashure ndabva kunoko mangaraka ndasvika miti iyo yatotakura pasina urupisa zvidini saka ndichazito wachamira here asi miti iyo yakacheka ukatoitaku ndo handikanyaya dzoswa kunoko saka kunoko ndizvo darine ndo rakudictator kuti chii chakuitwa chii chakuitwa saka situ kuti hapana mtu uchachekwa kuti imide kubva izvozvi hamuna mtu uchachekwa mukangozwa paine munhu arucheka miti mutitaura pane munhu arucheka miti but for now all activities frozen kusvikira nyaya ita sei yapi and the next case Discuss TV.